Yes, I'm reality. Hello guys, hello salubonani ibizo lami ngu DJ Spark Zimbabwe ndiri pa chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti sina ma side effect. Right guys, right now guys tiri pa airport. What is the time right now? 27 past 10. Tatakamira madzibaba odza wepa Velvet. I think vanazhinji munowaziva madzibaba Owen vanosvika pa Soweto chikopo. Nachitira kubvunza mapostori kuti ko madzibaba Owen wangu akaenda kupi? Madzibaba Owen wangu aenda ku holiday saka wadzoka. Zvinhu zviri important kuti achingoenda mwana wako mbomutora omboenda out naye so that panoona zvinhu zviri zvimwe kangwa kakura avhunduke mwana. Zviri right kumbotora mwana wako momboenda kumafura mhepo munomudzidzisa upenyu chimuratidza zvinhu zvakanaka zvaanoona muTV wobva wamutsiura ariko kuhambofa akasvikangana. As you can see, muri Zimbabwe mfana uyo ane style and pattern anonzi Prince kana kuti PP. Saka ini ndiri muti madzibaba PP pakaipa mawani ona smart. Hakuna mumwe mambo anopinda Jehova. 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 Mwana avhunduke. Saka kopai manodzi kubva kuna madzibaba odza wangu amenda out nemwana wawo kuti wambono enjoy nekudya zvawo mari. So now tiri pa airport wapostora wababa ndofamba kungoona wakatase wakazara panapa vanga wauya kuzotambira munhu waMwari madzibaba Owen Velvet. Tofugama kana mirigamira zuva ye tofugama tindavama ndazuva tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva ye tofugama tindavama ndazuva tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva tofugama tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva tofugama tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva tofugama tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva ye tofugama tichitera kana rigamira zuva tofugama kana rigamira zuva ye tofugama tichitera kana rigamira zuva.
ai postori ndoendawo postori ine swaga postori namadzibaba anomboenda out nemwana omboratidza chi out wabereko mazuva ano anombotora mwana achienda naye kuholiday mwana akazoona akakura haavhunduke haavhundutsirwe haavhundutswe saka mahwambe murambe right because kana mwana achimboendeswa out so kuti azofunge zvemadrugs haazombofunge zvinhu izvo saka guys don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime patinouploada something brand new unowana notification kwayo.